mai anesu muri right makasimbere anko ndiri bho kuri sekumba kumba kuri right ako handiti ehe alright mungakwase muri yezimbabwe movazivisa kuti munonzani ende dambudziko rakaita kuti sangane dambudziko rei ndokukwasai muri yezimbabwe ini ndinoitwa mai anesu marwa ndogara Glenview 1 ndine mwana mukoma anesu akazvarwa akarema panhengo pake asangana naangu pachirongwa pano alright kubva patikasangana ndezvipi zviri kuitikawo kwamuri aiwa muri yezimbabwe ndikuona kubatsira kwaMwari vamwe vari kutumira maeko keshi ndikubatsiwa nezvakaona nemuri yezimbabwe ndotenda naizvozvo aiwa tinotenda alright tichidaro nhasi muri kubva kupi nhasi ndiri kubva kwachiremba ndokwandobva nemwana alright ndiani akuitai kuti muende kwachiremba ndina mama mai honorable Jerry ndina mama mai honorable Jerry wanditi ndiende kune mwana kwachiremba ndokwandobva nemwana alright ndiwo vabhadhara zvese aiwa ndiwo vabhadhara zvese saka manzi kudi zvanzi zvinogadzirika here kwachiremba aiwa muri yezimbabwe ndinzwa kufara chiremba chizvoni mwana zvinoita zvakanaka akabatsirwa ndozvadara chiremba alright saka process iri kufamba sei chiremba chizvoni tinoti mwana agadzirwe zvinoda mamwe machiremba achatipa mamwe machiremba achaona paparenyatwa ndozvadara chiremba alright but zvakuitaiwo kuti mufilewo sei zvamautsanangurwa kwamaitwa nachiremba ava ndo matsanangurwa amakamboitwa here kumashure aiwa muri yezimbabwe nhasi ndinzwa kufara chiremba wandava zvazvizere zvakajeka pamwana nhasi munonzwa kufara kuti mwana uyu ramangwana rake ringe rakajeka nachinge agadziwa muri yezimbabwe handiti aiwa ndinzwa kufara vangada kuramba vachimira nemi vachibatsirana nemi vanokubatai sei vandaramba vachibatana munosangana neni panhamba dzangu dzinoti 0789 792 496 kana pa 0772 951 305 alright saka pane mari yatakatumirwa pane 300 uyu muzukuru wangu umwewa ari kunze akati haadi kuzikanwa zvake anonymous handiti saka ndiye ati tizokusvitsaiwo mari iyi yakatumirai $300 ndowanzwa kuvatenda muri yezimbabwe vaita hawo mwana waMwari aitwa zvakanaka naMwari natenda pakanaka hesi mujaya zviri kufamba zvakanaka kurise kuchikoro alright temino iri kupasa here waita namba ni last term 36 ko temino iri kuita nambani 15 kana 11 mfaneda kutorowa chikoro zvekureyo saniti pakanaka pakadaro wish you good luck handiti maenda kwachiromba uri kunzwa sei uri kufara tiri kutonzwisisana ndo matuke yacho anonzi bho handiti pakanaka pakadaro handiti aiwa muri yezimbabwe ndinokutendai ndinotenda mucharamba muchimira nemhuri iyi Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Let's keep on supporting them. My honorable Jerry, thank you very much munowashi nekuda kwerudo rwenyu nesupport yamuri kupa mhuri iyi. Vese vari kutumira vane zvavari kuitira mhuri iyi. Mwari wakuitire zvakanaka. Stand on Zanko saying for now it's much love and God bless you.